nyamunokora 10 tariro ndiwe chenda mbuya Lennon ndiwe changamire nyaya pamberi penyu nyaya ndiyekudanana nemukadzi wangu ndoda kuripwa nemombe sere 8 uya nembowo dzako chitupa nemari yedare akutaura izvozvo ndi Stanley tariro achitaura kuna Lennon chenda mbuya taura tinzwe Stanley zvakafamba sei mukadzi wako auya here haana kuuya taura tinzwe kuti wakavanikidza sei taura akashinudza izwi pamusoro idare pamusoro imambo ndakange ndiri kubasa ndasiyana pandakadzoka ndichibva kubasa ndakasvika mudzimai aine foni ari yega pamba. Ndo pandakatora foni ndichida kuishandisa, ndo pandakaona muine MaMessage aitaura zverudo. Ndo pandakabvunza mudzimai wangu kuti hako MaMessage akutaura zverudo waitaura nani. Akamboramba kusvika azobvuma akati ndaidanana nachenda mbuya, ndiye munhu wandikudanana naye. Saka zvadaro ndakasimuka nenyaya ndikaenda kuna sabhuku anonzi Wamakunzi. Vakadedza chenda mbuya akauya akabvuma musha ito mudzimai aripo. Anonzi ari mudzimai wanyu? Mavilasi Mutuwe. Ndakanyanya sabhuku akati nyaya handigoni ndega, inoda kuti tiende pamusoro tiende kwaishe. Tichibva tapiwa tiri kuenda kwaishe musi wa 2 December. Tasvika padare ndakangotaura futi saizvozvo mudzimai akabvuma akati aichokwadi ndo zvakange zvakuitika pamba pandandakugara. Ishe wakataura mutongo, wakataura kuna chenda mbuya wakati achimirira auye nemutongo iwoyo. Wakati chia anofanira kubvisa chii? Anga akanzi mombe 4 nembudzi 1. Ndibva ndamira, ndakamirira kuti ndizodedzwa. Ndakamirira kuzodedzwa, ndo ndakazodedzwa naisha wakati chenda mbuya akuramba kuti makatadza kunditonga matongera makandiita. Saka ina handina chandichakwanisa kuunza ikoko, zvandakaunza zvakatokwana. Anga ambounza chii? Akaunza mombe 1 nemari yebhasi. Achiti zvinhu zvacho ndinombogadzirisa ndozounza kubva ipapo ndo pandakazodedzwa zvichinzi chindambo yakutaura kuti handichakwanisi kuunza makashaisha mutombo. Kwashaisha mbuya akanzi mbudzi ngani? Akanzi mbudzi 1 kwaishe nemombe 4. Dzine mombe 1 ndozvabhadhara. Right. Hanzi ndiruda balance, saka it means uruda balance yako yemombe 3 handii. Aparo chinji auda 8. Right. Nekuti hapangaiti tu majudgment ekuti nhasi wamboda iyo mangwana wazoda iyo, maybe ungazotode extra course kuti wazoenda kudare pamusoro kuti urikavhe zvinhu zvako zvawakadi zvamakabvumirana, nekuti apa anga atopa payment plan. Saka kuti tichazomuti abve papayment plan hazvizoiti. Handiti urupaona mamiro akaita nyaya hanzi makabvumirana kwaishe kubhadhara mombe, unless uine zvikonzero zvekuti uritaura kuti mari yako yazokira sei kuenda pamombe 8 from 4 dzavakadii dzamakabvumirana. Zvinhu zvazvino hanzi tinoda chibalance yangu yawakandipromisa kubhadhara. Tizvozvo mambo, nyaya yanga isina kuramba, asi kuti nguva yekubhadhara chete tataurirana kuti tichitsvagawo ndichidai mbudzi ndakabvisa dziri 4
handizozivi dzakaenda kwaari kuti dzaive ngani nemombe muchete dzanziri dzekwaishe ishe vanenge vaine bandiko ravo pakunyangadza nyika yavo. Zvakanaka, asi kuti nguva chete ndo inenge ndakanga ndakakumbira kuti ndichitsvagawo ndichidai, handipo pandazoona tsamba ichiuya zvakare ichinzi takwidza makare. Handiti vhidhiyo yangu makaiona vhidhiyo yangu yaisekireta nenhau dzekudara nevakadzi vevanhu kuti unogara wakapera nenhau yevakadzi vevanhu siyana yevakadzi vevanhu handiti right. Unobhadhara rini mombe nhatu dzasara idzi? Mombe nhatu dzasara ndingangoti ndongoti mambo mukandipawo kusvika kupera kwaSeptember ndinenge damanyama. Mombe dare 350 times 3 which is 1050 handiti. Right. Makosi ekumunza kunoku yamari ukona inoramba ichikwira. Inoramba ichikwira mari. Imari yawaisa kuti iwe kuno. Pamwe chete yaita tipe breakdown. Ndakauya kekutanga ndichinyoresa Samon rakaita mari rakaita $60. Bhazi ndinofamba $10 uya nekudzoka. Ndakauya kuno katatu kana kandoo kechi3 kacho.